saisise mageto isazongona kuti hapana patingarambe takagara maiziya pamwe vanhu vachitengesa mashizha achinza kurapa covid saka tavangotanga kungondoka aya emango chingobatanidza hapana maiziya unongochingoona kuti zvinhu zvikutora mari these days saka ukaona kuti vanhu votenga dhumbani unotengesa dhumbani mira mona hatinotengwa manje wane sara ndara wane sara uyai covid mdara vadai vakangononatira madopora bo mdara haiwa alright bo mdara thanks andakuudza ndosikira racho ratinoita veduwe ini kundiona kudai ndanga ndafa mukufamba murodhimo mukusaita social distance ndokunzwa huro yangu kuita kunge yakasungwa kudai kunge riri kukakatwa mweya ndokubva ndaziva kuti iyi kai chinenge chimbwa mupengo chiri ngotaura ichi ndini uyo kungotiwo mashizha ndakangotenga pakona iyoyo zvichingonzi izvi zvinoshanda izvi dai wombedza zvakati ndini uyo nazvo pamwe yange yatulete here kana kuti hazvishandi handichaziya asi kurudziro yangu ndeyekuti itai zviri kutaurwa pamawayiresi nepamatv panyaya yecovid. Chero zvazvo ndine mubvunzo wokurwadziwa maningi kuti chero kwese kwandakazonorapirwa ikoko manesi nemadhokota kuti asvike padhuze neni vaisada vaida kutambira uko kundiita social distance nokuti vanga vasinawo maPPE. Ko maPPE aya amaiti adonetwa kuti ashandiswe muzvipatara hatisi kuaona wani. NdekuHeroes chete here muzvipatara musina? Ko idzo mari dzakangoenda mumashelf company ichipiwa mamiriyoni hadzichabvunzwe here? Ivo vanhu vari kungodona. Hanzi kutaura kudai hunge waita sei? Wapotswa.